muri Zimbabwe munoziva chii, muri rudadiso, ende isusu hatigone nemi. Munotipa manyemwe, Tuku akaimba kuti munotipatsa manyemwe. Nhasi matipatsa manyemwe, tazosvika nzvimbo yemasvingo. Tichiri muno masvingo, ndofunga takambokupai program tina mukoma Jonah Moyo vari vega. Nhasi uno tauya nevamwe vakuru zvakare vavaimba navo chaive chikwata chedivira ngwena. Takaona kuti aiwa hatingakwanise kuisa nhoroondo yacho yese nyaya imwe chete, ndosaka takupai part 1 nepart 2. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media, taking you to another level. Ndaona mukoma Jonah matarisira makandita ndeyekuti ari kumboita nezveizvi kwakumunda kwangu. Okay. Kumunda kwenyu munokugona. Anditika ndisati ndakuzivisai vakuru vatinavo, regedzai mutange vangotanga nekukutsemurai kambo ndozokuudzai. Baba Amati, imi Baba Amati, nai Baba Amati ridakani, iwe Freddy. Saka uri kuchedzwa nezita romwana here? Sati ndajaira ka. Kujaira chi? Uri second hand yemurume, munombovatirei vana musati muvada? Second hand in. Jaya zvare kuzodai. Chibvirei apa, kuraiwo. Nai Baba Matikani. Ndamanya. Nai Baba Matikani, murume wangu, ndokudana nezita remwana ini muramba. Nai Baba Matikani, murume wangu, ndokudana nezita remwana ini muramba. Ndiri kukumbirawo kutsvaga basa. Hamukwanisa kundiemploya here kubhendi kwenyu? Munogona. Ndiri kugona ka. Aiwa, ndamira. Muri Zimbabwe, muri rudadiso. Regai titange chirongwa chanhasi. Ini ndinonzi Jonah Machinya. Ndakatanga devera ngwena 1979, asi ndakatozotanga mumashure mekunge ndatorwa navamoyo. Pandakanga ndaenda kwavari ndichiti ndinoda kudzidziswa gitare, ndokubva vatitenga box gita, ndobva ndatenga, ndaizoenda kumba kwavo vachinondidzidzisa. Saka pavaindidzidzisa ndaizoti kana ndainyarawo zvangu kuridza, vobva vatora gitare voridza, ndopandakazoimba. Vakati iwe unenge unogona kuimba iwe, ndinoda kuti umbouya kwatinoita marehearsals tomboona kuti voice rako rakamira sei. Ndobva ndazoenda, ndobva ndandoimba, vakati unogona. Saka pavakazoti toda kuenda kurecording, ndobva vatozoti handitakusii, toda kuti tinde tose tinorekodha tiri tese. Ndopatakazoenda kandorekodha vana devera ngwena zvimozhi 1979, ndomatangira andakaita. Pamaimba tanzwa muchimba Baba Amati, maedza kuteedzera zwi rechidzimai. Tingati muchikwata ndimi here manga muine zwi rakaswedera ikoko, kana kuti ranga riri tarenda ranga riri mamuri rekuedza ku? Iriro ranga richingova tarenda rakagara riri mandiri, zvokuti izwi racho iroro kana iniwo ndakandisingazivi kuti ndinaro, asi ngoti patakangozotangisa ndichizviita, vamwe vakati inga unogona kuita semunhukadzi wani. Saka zvakatozoita kuti vawedzere masongs ane zvichikuita nezwi rechinhukadzi, nokuti zvanga zvagara zviri mandiriwo. Pane kamwe kakublenda kaita mavhoisi enyu neravamoyo, rimwe riri pamusoro rimwe riri pazasi. Zvaikutorerai nguva yakadini kuti munyasonzwa kuti mavhoisi edu ari kuflowa semaflowero atinoziva? Aiwa, zvazvisingambotitoreri nguva savanhu vanga vajaira basa ravo, zvazvisingambotinetsi, zvaingova nyore chaizvo kwatiri. Kusanganisira naiye zvino hazvitombotinetsi. Handiti zvokuti mukatoti mauda kuita kambo apa zvinotokuitirai nyore chaizvo zvotiitira nyore, hazvitombotori nguva. Alright. Right, munhoroondo yenyu yemhanzi makazomira rini, zvaita sei? Ndingati patakazoita tsaona nemotikari, ndakazokuvara zvakanyanya, ndokubva ndaenda kuchipatara, ndobva ndatombomira kuita zvamagitare, ndatomboregedza. Saka kubva ipapo ndakatombozogara, ndokubva tazoita zvimozhi mumashure mokunge ndarikavhawo hangu,
ndokuzomboita nezvimozhi. Pachimozhi apa nedera ngwena zvanga zvakanyatsomira sei? Kuchimozhi ndo kwakarohwa Petro naJohani ndizvo? Ya, ndiko kwakarohwa Petro naJohani. Tingati manga matadza kuwirirana navamoyo here kuti muchizoenda ikoko? Hatina kutadza kuwirirana. Ini pachangu navamoyo hatina kubva takambopesana, asi kuti nemhaka yekuti ndainge ndakuvara pavakazoti zviri nani kuti tarisai mumwe wakuvara, haana kubhadharwa nekambani, zvakadii kuti tichimira tega tichizviitira zvinhu zvedu. Asi pavaitaurira naizvozvo ini ndainge ndisipo, ndanga ndichiri kurwara, ndokubva vangozofunga kuti ngatichita tiri tega. Vazoona vamoyo kuti vamwe vacho havana kuzvifarira, ndobva vangosiyawo. Ndio masariro atakazoita tiriko. Muchirova Petro naJohani, ndedzipi dzimwe nzvimbo dzakasipaka muri kuZhimozhi? Ndingati kunyanya iyo Petro naJohani vana zita rakadai nana muroora, kusungwa kwaPetro naJohani dzimwe dzacho hadzina kuzonyanya kuita vavo zvadzo mukurumbira zvakanyanya, asi Petro naJohani ndiyo yakaita mukurumbira kunyanya. Nana njinga. Okay. Ko zita rekuti Zhimozhi rakabva kupi? Samanzura ndakaita navamoyo vaiti ivo yanga iri timu yebhora yainzi Zhimozhi, saka vanhu vaingofarirawo timu iyoyo, ndiyo yanga iri ichidikanwa navanhu. Asi mukudero vanhu pataitenderera tichiridza, vanhu vaiteverera kuti nhasi tiri kuTemeria, mangwana tiri kuKing, apa zvoitozoya kuGetsi, vanhu vachingoteverera. Saka vanhu vakangozoti iri zidevera ngwena iri, ndokubva yanzi devera ngwena Zhimozhi. Right, tingati isusu parwendo rwenyu nedevera ngwena yavamoyo, mune here zuva ramunoti handimbofeda kari kangana? Chii changa chaitika kupi? Mune zvakanaka here kana kuti titangai matiudza zvakaipa mozotiudza zvakanaka? Pane rimwe zuva ratakandoridza kukwekwe, saka vanhu vatanga tandoridzira apa ndiri kutaura pane zvakaipa, vakabva vanyora kuti pungwe iyo isingafaniri kuita pungwe. Ayozve takatanoridza kukwekwe, ndobva tapedza kukwekwe taenda kukadoma, ndokwa kune zvaive zvepati fundraising. Ndokubva taenda kuya ndokundoridza patakati taakupedza zvikanzi mokuti mapedza sei, mapodza sei, makati makanyora kuti pungwe. Ini ndakabva ndatizira mumota ndikati ndikandovanda mumotikari ndofunga zvokanditira nyore, ndokubva ndachivingwa mumotikari, vaida kutowisa mota ndirimo, vachizuza mota kudai, saka tokurovai nhasi motoridza chete kusvika kwaidza. Takadzara tikarusumudzira. Chakaita pani chokutoti ko vese ndindakanga ndasara ndega, svika iye ndiye Jonah Moyo muunganire yeyo, zvikanzi tatodisconnecta zvinhu zvese. Ndii ndakazotanga kurongedza zvinhu zvacho zvese ndipedze, vanhu vakatendera vakabata mabhotoro, ndokutora gitari ndakati ngwere. Kana vari welfare officer wedu vakatiza nekeshbox amene kwavakaenda. Saka vanhu vakazoona manje ndakuti ngwere ndokuna vamwe vanhu vakutanga kubuda muno, nekuti mwaiko anga wakatohwanda vakatanga kubuda vanhu vachiita sei. Tikatanga takaridza zvinorwadza, nokuti hatabva pana imwe shofuti yatataridza masikati kusvikira kunze kwaidza. Makazopedzera marova pungwe. Tatarova pungwe yacho zvingwa zvokuti tingadini. Then gitari ropedzera rakuita sokuti harisi gitari, nokuti mupedza uchanzwa kunakidza kwaro, chiro vanhu vachinakidzwa unenge usanzwa uchanakidzwa. Plus chekunzi ita chagara achinyasofambeyo zvakanaka. Ko zuva rakakufadzai? Ndingati pane imwe show yatakaridza kuKambozuma, ikazara chaizvo, ndakanakidza. Makazara. But zvinonakidza sei vaimbi uri pamberi pestage so vanhu vakazara so? Aiwa, izvo ndio zvinonakidza, ende ndio zvinoita kuti unzwe kufira kuita basa rako nemazvo.
kana vanhu vasina kuzara zviya unongozoti nemhaka yekuti ivo vashoma vabhadhara munongozoitavo asi mune musingatonyanyi kunakidzwa, asi kana vanhu vakazara unonzwa manyukunyuku. But hapana here dzimwe nguva dzoti munhu unobuda mufomu uchizoti handisi mufomu sezvinoitwa nemaplayer ebhora? Zvinoitika, ndo zvinotonyanya kuitika zvekuti unenge wakaneta musi wacho usingatombonzwi kuda kuridza kwacho. Saka haiwa zvangofanana zvamutaura nevebhora kuti pane time vanonzwa kuti ini nchinda pastage paya paya vanhu ndo vanondipa manyawe vatanga uchisvika pastage paya zvomva zvakutokupa imwe feeling yawanga usina zvezvotokupa kuti unyatsoita zvakanaka. Chero jaiva apa imwe usingarovi unoirova musi wacho yawanga usingarovi mazuva ose. But ndinonzwa zvakare kuti zvipo izvi kazhinji kacho zvinoita kunonzi kuita sendingati kubva from one person to the other. Tinesi mune here mukoma Moyo imwe nguva wemumhuri menyu wakare aimboridza aimba? Isu vakatowandisa vaimba madzikoma angu ese vazhinji iwo mukoma aronoridza vaenza penhu takamboridza tisi mukoma aronchundura Moyo takaridza mapenhu isi tese ndiri chiri mudiki nemamwe madzikoma vairidza ndopandakatora ibhiti yekuti tsavatsava vachiridza vari vega mupaya vachifamba zvainzi marombe akatakura gitari rake. Madzikoma angu mazhinji more than 5 vairidza magitari. Saka zviri mumhuri baba edu airidza accordion. Saka zvazviri ndikangoti italent inborn talent zvongoti samwe tairamba nokuti asingadi kuti ndinde mumagitari kwacho. Kuna vamachi kwangu ini hakuna vakamboti vandoziva vakambozviita kunze kutoti ini pamwe ndakatozvitangavo. Saka kana pane vamwe vangazozviita vanenge vakutoteera ini. Kubva dera ngwena ichifomwa kusvika tingati pari nhasi mukoma Machinya mubvunzo wakanangana nemi mune here kambo kamunoti song iyi ndoidisisa zvikuru nekuda kwei? Ruva rwemoyo wangu ndinoida chaizvo. Nokuda kwokuti ndinobva ndadawo vadzimai vangu. Ndokusaka ndichida paitozoti naiwe mukadzi wangu ndichitofirawo kuti chimhandara changu ndosaka ndichida ruva rwemoyo wangu. Ko kambo kamakavenga pane twese? Iripo imwe yekuti iye yekuti uione genga yako ini auti vamuti zvegenga manje andifari nekuti uyatikaurisani aye hondo manje hanzione genga revaruevakadzi uyatikaurisani. Yakatanga sei song iyo mukoma Moyo? vanhu vaingotaurisa zvisina nebasa rese nyaya yemayemdikiri apa ndichasiya nyaya yevasikana kokooneka kuti vakakumanyira vakaita sei zototaurwa adana uyu wadana nouyu zvimwe zvisina nebasa rese. Saka pazvimwe unongozowana dzimwe pfungwa dzawawana kuti ndingawane something kuti ndindikirike unongonzonyora wakanzvengesa paexact ndikiri yacho wangada kutaura but still zvichireva kuti ndopawawana song yacho. Saka zvangoya musoro mangu ndikati vanhu vari kudaro ava ivo varume vaidaro so saka indoti ndine genga yevakadzi ungavatore genga yevarume asi tochidzoka ipapo zvakare imimi sevanhu vevanhu mapublic figures maidzimanejawo sei nhau dzemaroko idzi because vakadzi havo munhu angoita mbiri chete vanenge vakutoti daenda daa naye? Ichokwadi kuti vairatidza kuti vaitida asi isu savanhu vanga vane mhuri dzavo taiita basa rekuti tiziva kuti tine mhuri navana. Asi muchitaura chokwadi pamberi paMwari hapana here pamwe pamaimbopoya? Hazvimbotadzi kuitika izvo zvinoitika but moza chinonyanya kunetsa nchekuti taigona kubva panapa toita 21 days tiri out muchifamba negaridza pamari dzavamwe unowana mumuso wavhirika pfungwa but chokwadi chokuti kutaura chokwadi
mubeni medu yaitoziva kuti uyu nouyu ava ndo vanodzinganisana navo ava. Ndakatombopuwa munhu wayo ndaigawatoridzana naye handidi kutaura muzita ndirare naye ndona munhu usukauya nevanhu vaviri vakadhaka vakapera basa zvikanzi plus nakuna kuti kuhandini zvandawana wandawanayo hamunga ndikati haka mangwana achona ndasvika ndikati aiwa nini handidi zvakadai ndikataura nawelfare officer ndikati vandipe munhu kwayo kuti vandokufanira kurana ndipandakazopuwa innocent bit. Okay. Saka ndiye pese ndendeza ndikati ukabhukirwa room ndendi naye avavo vanga vari 2 najaulani wavo vachingotinda takadaro nokuti ndaiona kuti otherwise zvimwe ndo zvatiraramiso kwenguva yakati kuti nokuti pane time yamufanira kuti uzvibate munhu. Ndiziva zvine natodha mufunwa wanga atongo hangwa ngazo ndiziva zvine ndatodha mufunwa wanga atongo hangwa ngazo rosvika dzuva raupembera dzuva rausumbedza rufuno rosvika dzuva raupembera dzuva rausumbedza rufuno. Right, kambaka muri kuimba zvinhu richasvika zuva rekupembera. Rekupembera nderepi ndevalentine. Okay. Isongo yevalentine inonzi valentine yosvika. Alright. Makanogara mese here nava kuSouth Africa? Aiwa, hatinogara navo vese ndini ndega ndaiveko. But ndaiuya kuno chivatora chinoimba ndovanyorera chivhinda chacho vonhikirika vosvikira vanhikirika tonoimba tese. Pamakarova kamboke madiro ndoona kunge manga mabuda manhikirikina achaiziva. Madiro zvakaita kuti madiro ndakaita ngochete nanyakuzvida. Taida kumbochinja kuti timboita zvimwe zvakaita zviri slow. Plus kuti yanga iri idea ya producer wangu aitstone rivers ndiye akanga ati kwai imboita musambo wakadai so but usingatisi kudevera ngwena. Saka ndipandakaitanya kusvida ndikaita madiro. But yakatambirwa sei? Nyakusvida ndiyakanyanyisa madiro yacho yakadiwa but nyakusvida ndiyakanyanyisa. Okay. Inoti yakatoita gold. Because madiro ndakakada achero uko kainyorwa zvokuti pataenda kuna UK kuya vaikafarira vaikaiti akapela kuratidza kuti kaya pane mavhoisi anombobuda asi pasina mainstruments ari kurira. Nosiva zvinokudya moyo kuzvisiva zvinokutambudza iwe zvako madiro chimwe chionetsa pamadiro kapa kuti ndiridze rhythm ndichinikirika nekuti izvozvi rhythm ndindakaita rhythm yacho but ndenchiridza lead ka then rhythm ndopamwe munhu. Amai vangu na baba vangu imi manyaika unambire mwana wenyu. Amai vangu na baba imi manyaikani mutambire mwana. Zvandakareva ndichienda kuti ini mwana wenyu ndichanodza matete.
zvandakareva ndichienda kuti ini mwana wenyu ndichanodzimba chete. Yeah. Vamachinya yezvinezvi zvemumanzi tingati muchiri kuzviita here. Makapedzisira album ripi kana kuti pane album iri ramuri kuprepare? Tiri kutoita izvozvo. Okay. Utori mugwara. Irori ari tikuita tese vamachinya is part of dera ngwena yezvino ndikati kubva chero pataita mashows ivo vaiuya tichiita mashows nawo. Okay. South. Patita una taona mashows mama akati kure ikaya taivashedza vauya toita saka vagara vatone time va last ndikati takatanga pavhurumani. Ndiwe wanditanga ndiwe wakoriwa ndiwe wakoriwa kugara nekuga uchingondiemera wazozviona. Kambo ikako kamaimba kandifungisa ndandiri mwana wechikoro. Ndofunga ndandiri form 2 pane mumwe muchinda ainzi Admire Mujuru. Iye ndofunga maifanira kutozombomutsvaga. Handifunga kuti muZimbabwe munhu aisapota devi rangu ena semungoma. Aida devi rangu ena zvakaipa. Zvokuti kuchikoro aiuya nekaredhiyo kekumba kwawo aiba kumbawo achisikoridza devi rangu ena tichinomuunganira so pamubhedha uza zvemabhodha right. Saka tingati hamuna kunge matitaura vamoyo about the latest album yamuri kutipa. Latest album yatiri kuita iyi inonzi ndoyenekambo kanonzi Boss Candace. Kanotaura nezvecovid iriko mazuva ano. Patakakaita neimwe nzira yedu yakare yakuita voice rechikadzi ichita sei kuti vanhu vatidzosere vanhu musure vamborangarira kuona kuti taimbozviita sei. Pane makambo kanonzi chete mazita acho zvino ndakuakangamwa nokuti handisi tiri kuaita ndikiri. Pane kamwe kanonzi chiiko aka kugomera unyerere akandikuchema nenyaya yepiracy maituro aita makwadziro atiita chichi zvakadaro. And ipapo ndiri kutaura kuti nhasi pakambo kana handisi kumuzoimba nokuti majaira kuimbirwa neni apa ndiri kungotaura chete kana wese anenge aona kuti ko zvamurwadza ngaaimbe iye. Ini zvokuimba nhasi pakamba akandidi nokuti ko ndadaro apa zvinozondiremera usiku kunde ndichinyora nziyo imi muchingotora muita zvamunoda nazvo uku mudzimai akushedza uku bedroom kuti mbouyai kuno kumanyanya kunikirika ndoti aiwa handikamboikuko ndozoitei zvanzi hamumbobvisa stress dzenyu idzodzo ndoti aiwa hazvitomboita regai ndiite basa rangu imi modzitora muita makadaro saka apo nhasi ndaramba handimbi. Hapana. Ndinzvaiva mudzimu yangu ndinzvaivo vari pasi chandakatadza chiko panyika pano. Sekuvimbisa kwandakaita ndakakuudzai kuti hongu taburitsa mukoma Jonah Moyo asika nekuda kwekuti igamba remimhanzi kuti tiise zvese paepisode imwe chete zvanga zvisingaite. Ndakazonzwa vamwe vakuti hamuna kutaura zvakati hamuna kutaura zvakati. Zvakaoma kuti zvese zvamunoda zvibude paepisode rimwe chete nekuti inonzi muchishona ingava square kuvhiya nyama yomusoro. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Chimwe chakutinakidza vamwe vanhu vakutanga kumaka kuti sekuru nhasi ndinemika kana maresults vakuaburitsa vanoti Jonah Moyo 20 Neshamba 0. vakumaka amaticha aiwa
Aiwa, zvinonakidza zvikuru izvozvo. Tinoziva kuti mumwe munhu auye kuzoona vhidhiyo anouya kuzomaka kuti chii chakanganiswa apa ndichigadzirise. Mumwe munhu asati atomboona vhidhiyo anenge atobaya kadislike kuti handidi. Saka unotongoona kuti aiwa kusiyana kwevanhu. Hapana angakwanise kufarira semazuva ese rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi ndina sekuru vangu Jonah Moyo. Tinokugamuchirai muchirongwa. Asi senguva dzese makundiziva sekuru kuti ndisati ndatanga kutaura ndee ndichida kambo aka ndoda kukadedicata kumukoma wangu anonzi Cosmas Neshamba. Ndiri mufana so aigara achingokaridza but pane pamwe paaizoimba napo so kekuti amai vangu nababa vangu imimi maimba uchiti manyayikani nditambire iwo vaiti ndanyarikana. Saka vanga wakuenda kwavo. Ndosaka ndati ndiri kudedicate kasong ikaka kuna Cosmas Neshamba. Ndiro ere yoti mbokadzwa. Imbai. Ndikuda kuedza kutsvaga pekupindira pacho. Amai vangu nababa vangu imi manyayikani nditambire mwana wenyu. Aiwa, zvinoda manotsi ntanga ndadzi. Amai vangu nababa vangu imi manyayikani mutambire mwana wenyu. Aiwa, ndeida kuti nditaura kuti makaipa. Saka hanzizvo kana munhu usingagone kuverenga manovels hanzi unongoisa macomments akaita sekuti makaipa kana kuti pakaipa, hanzi nekuti hausina kujaira kutaura nevanhu uri wemabhuku. Right, muri yeZimbabwe vadzoka mukoma Jonah Moyo kwandiri ndisekuru. Takuda kuti tivape mukana tipedzese nhoroondo yedu part 2 yatakasirira. Saka regai mumbotanga maona kavhidhiyo aka vobva vazotanga havo kutaura. Nyare varume zvakaipa kare kumane muridza nyunguva ino yauma pese covid pese corona pese covid pese corona. Sekuru, tichitanga chirongwa chanhasi, ndanga ndichida kuti tisati tataura zvimwe zvakawanda mumbotitaurira nhoroondo yenyu yekushanda nevamwe vaimbi vari muno muZimbabwe. Ndivanani vamakamboshanda navo kana kuita majoint shows, zvaifamba sei pavaimbi vari muZimbabwe? Ini mushandi wandakatanga kushanda naye DEMBO. Kuti nguva iyoyo yanga asina mainstruments akakwana, saka ini ndaive nemainstruments. Saka takatenderana kuti tofamba tichiita mashows throughout Zimbabwe tichifadza vanhu saizvozvo. Saka ndiwo ndakatanga naye. Ndofunga takaita gore rese tichidaro. Mazuva aya asati abudisa chitekete, asati anyatsokwira zvakanyanyisa, ndomazuva takatanga naye. Vanhu vamwe vakutanga kumugamuchira zvakanyanyisa nokuti taifambawo naye isu taizikamwawo zvanga zvakadarika iye panguva yacho. Saka ndo matangiro atakaita. Chaingozonetsa naDEMBO ndechokutotiko ainonoka kuuya kubasa. Vakomana vake taifamba navo vari munhikiri mumota yandaifamba nayo izvozvo. Iye aizotevera nemwe mota yanga nayo panguva yacho. But chainetsa pane chokutotiko togona kuenda pashow. Wasvika pashow paya taridza ngoti togona kusvika kuti yakuda unopera asati asvika. Vanhu votanga kunetsa ko Leonard wamata aripo paposta aripi, toti Leonard aripo anenge atononoka kuya svikanzi mutinyepera muda kungotora mari dzedu imi. Isi topedzisira tati totora gurupu rake reya toti ava vakomana vake ngavaridze. Votanga kuridza manje wakutonzwisa kuti shuwa iye Leonard anonoka. Saka kufamba navakomana zvaitibatsira pakutiko zvisanyanya kutiremera kana zvinhu zvadi zvauma, nokuti kana wataura hazvamhosva kuti une mbiri yakaita sei, but mukataura kuvanhu kutiko magrupu akadai achazoridzwa vanoida kuona vanhu vacho, nokuti kuno mumwe anogona kupindira DEMBO asina kupindira iwewe, kuno mumwe anenge apindira weini asina kupindira DEMBO. Saka apa vanhu vanowandisa kudarika zvavaiita pakutanga tisitiri tega kuti ari egawo. Saka ndo zvaiitika zvacho. Sepatakaenda kunonzi kuzvishavani tairidza kustadium. Chazvakaitika ndezvokutoti iko
iye anga aripota kamusiya kuno mashava zvakanaka isu tichinda kunigikiri achiti anotevera saka akazotevera usiku ipapo tairidza isu taive futi nauyu Andy Brown anga aripo pashoya taive 3 ini Andy Brown alena Dembo saka Andy Brown akaridza apedza isu tikaridza tikapedza iye lena Dembo hapo vanhu vatanga kunetsa ko lena dharipi aripi iye akatozosvika manje kwatosara kuti 1 hour kuti show iperi ndo pakatauna vhomu nasvika ndikati akuiwenda vasvika mukoma zvaitika zvakudai so mota yangu yarova bharabhara zvino zvairova bharabhara wazodii zvikanzi haina kunyangofa yanga ichingofa mukati wadi kuuya nguva yacho zvikaenda sodzokera manje kunotanga ndanoivhiya kukomponi nyama yacho itoyemubhuti izvozvino saka kunonzi kumukobha kwati kumukobha kumbizo stadium uko zvakaita ndozvokutiko tairidza mustadium vanhu vazara zvokuzara zviya isu taridza 3 hours zedu dzakwana iye apinda ndokuridza 1 hour kuti ndapedza imi svikaikana vanhu pwanya yemainstruments ayo svikana aiwa mainstruments ake hasi ake ndedera ngwenayo saka iye ndianoda kusotiwa chete iye nandemungaasotwe saka ndakazopinda naye mota make ndikatiza naye chipinda mulocation kuti asadi asamboonekwa dai kuri kunzi kuendera mberi achingoridza zvake zvanga zvakaipa here semunhu anga anonoka lena Dembo aive zvekuti kana lena Dembo tofunga yaive character yake chero zviya zvakuti ava mukandire mari anga asingadi anogona kuvharira show izvozvo akambozviita kunigikirwa kuchitungwisa vanhu varamba vachimukandira mari achiramba nekuti mukutora mapictures ari pastage anga asingadi saka vakambomudaro vanhu akamba atoudza mukomana ipakadzika dzosera vanhu mari dzavo atichadi show ikatovharwa kwachenga wose saka zvaingotoesi hakuna kwatina kuenda una chipinge nachimanimani atakatenderera kwesu chingave chikonzero chaita kuti arambe kupiwa mari nevanhu pamwe inhiki yake pamwe ikarita yake kuti pane zvaive paariwo zvaanga asingadi kuti zvinzaro kazhinji vamwe pane zvino isu pachivanhu chedu munhu angangoti musandikandira mari pastage asina chikonzero chake anenge anacho iye but aungazobvunza munhu kuti uri kuzviitirei zvakadaro ai zvanga asingambozvifariri aida cheziya chero mavideos anga asingadi kutora chaaitoramba kuti vegrama akadambomanikidza atora angozotorwa iye yainzi manager song manager ndiye akatorwa zivideo mamwe ese airamba kutora mavideos achiti handidi aitaura ake chokwadi kuti ko chero ndikazitora mavideo chero interview anga asingaifariri futi aigona kuti handidi interview ini ndongotengesa chero pasina interview aitengesawo zvosho pasina chero interview yacho saka munhu ainge ine chipo chake chaive extraordinary okay saka tingati iye panhau tingati kana kutsamwa aive munhu aive nehasha here kana kuti aigara achifara handidi hangu kunyepa kubva kwandiri inanga aive akasununga nokuti haifanira kutoita album yataifanira kuita tesa zvakabhabda zvazokwanisikazo takatomboipractiza mazuva ataida tiri out tinoona chimanimani kuti taiwana ngoyongoshiya zvakuita yatora gitara ndatora gitara takutoita something aiti mukumada kuti kuzorekodha tesa tikati no hapana chakaipa but hazvina kuzobudiri hazvo munhu uya kutotiko aive reserved okutoti haungambozivi kuti anofungei chero kuvakomana vake chaivo venhikikiri vaiva tisi takatochinja maitiro nokuti iye anga asingambodi kuti vapiwe masubsistence allowances ayo okuti kana zviya zviya munhu afanira kupiwa mari yekudya pazuva anorarama sei saka iye akanga asipo ini pandopa masubsistence allowances anokuti aiidza pamwe cheteka mari yaii taibatana pamwe taingozoshiyana kana tadi tapedza saka ndaitotora mari nchipa vakomana saka vanga vakundifarira chazvoti hatoda kuramba tinemi kuti taivapa chero kuti munhu vabhukirwe pokurara anga asingadi saka zvese zvazvakuitika tedu tiripweni saka vanga vandifarira saka iye aitoti kwenza aiwa mukoma munovajaidza vanhu vachawana pedza vava munovapira ngati aiwa zvemunhu anofanira kudya aizva nditiri kusango asi kumbaka kunze kwaDembo mumwe muimba makashanda naendo ndakashanda futi nanhikikiri na Simon Chimbetu Simon Chimbetu chakaita ndishande naye anga mazuva asungwa abva kusungwa kwaita paakabuda paya indandaito kambo kanonzi over ngikiri kanonzi meni volume 17 kainzi
chimona pane kamwe kanoenzi chigo chikonzero kaitaura maererano nezvakazvaitika kwara kaireva kutaura kuti gore rakapera ndakabatsira vane nenzara gore rino ndikabatsira mapofu nezuro ndakatengeserwa mota yakabiwa asi ndo zvazara muvanhu zvangu zvezvo ndakanaka zvandakaita zvakanaka zviya hapana akazviona vaungoona chidiki chimwe chete chaitika kwandi muupenyu hwangu chatadzwa ichi ndo chazara nyika yese zvino nokuti mwe musi tichiridza munhikikiri tairidza kuchitungisa paya panhikikiri ina vana undiziva kuti ko ndinani vanhu vachikuda vana undiona pastage ndanchiridza titaita changubva pakunoridza saka taive pamarume zvikanzi nemarume hambavha idzi dzinoridza saka Simon Chimbetu papo takazotorana tikaronga mashows akawandisa takaita kunana Chinoi kunana Bindura kunana Gweru kwesina namutare kuti akasvika ticha mashows tese plus ndopanda kuona kuti Simon Chimbetu aive munhu anoshandika naye zvakanyanyisa akasununguka nakuoma tingati mabrothers acho ese aiwa kana vanhu chaivo unotoona kuti vane respect yokuziva kuti uyu munhu akamira sei sauyu aita zvemari munin'ina wacho uya mupfupi uyo ndifuna ndakatanga zveyandisiva kana vakutoona kuti yazvishuwa kana kuti muri kuvarerera sezvo muri wemutupo umwe chete aiwa ina tombozotoera mwoyo kana ndatozoziva nhasi akutaura chokwadi ndingoziva Simon Chimbetu tupo wake ndasingamuziva toita mandiudza ade ndaitoziva ipapo ndaitovhaira zvakanyanyisa saka iropa ranga rawirirana iropa rakawirirana ndizvozvo kozouya uyu Oliver Mutukudzi takashanda naye futi Sterek takamboshanda naye mazuva ataita mashows mazuva anga atanga naDebi paDebi aive namamwe manager wakavaive naye saka tainoridza takanodza nawo hange nokupi kwesoku ndopakazoshamisika nauyu manager waDebi achiti manager waDebi rikauti uyu aiita zvemainstruments ndiye aimudhiraivha achiita sei but ndiye aive muridzi wamainstruments acho aishandiswa naOliver panguva yacho iyoyo saka ndiye akazoti kwatiri kwanisa imi nekuridza kwenyu toda kuti kutore muende kuUK ndozvakati ndoda kutoita manager wenyu kwete Debi iye wacho uyu aishanda naDebi aive murume saka kutomba tatonyorerana pasi zvakanaka kuti zvinhu zvichadai but mistake yakazoitika ipapo ndeyekutotiko hapana kuzopedza vhiki akaita accident nemota akambashayika saka Debi akazofonera zvikanzi manager wenyu yazvazodai zvikadai takangoti hano hapana chakaipa but Oliver takaridza nese asi South Africa taisungana kwakawandisa kumashows aya taemafestivals ataenda kuSouth Africa takatombomutora Oliver isu kuuya kunhikikiri kutoyando kwandaiveruko tine mashows ataita nemamwe maartist angabva kunhikikiri kunhikikiri zvakaita zvokuti anga achaja mari yake yakanhikirika saka uyu manager wangu uyu andaive naye zvikanzi iwe ndinoziva naOliver kuti ndakamboshanda naye taura naye atidzikirewo atisvitsewo chiri pa50,000 ndomva ndazotaura naOliver akati kana uriwo zvako nganga achindipa 50 iyo ndikuitira iwewo ini ndokambani yandaishanda naye ipapapa pataita nomarecords nechii saka pandakatomboya kunoitora maartist esu ana nhikikiri ana Nicholas Zakaria Tongai Moyo mukaladi Andy Brown ana Mitchell Jambo ana uyu unozanikwa vavenhikikira kumuzarabana ainzaniko uyu kumbodhakwadhakwa mazuva pera wenjerama nenjerama paradzai mesi zvinombobuda kani vese vanhu ndakatombovatwa ndakatoita taruviri nchimbovatwa ndakatomboitwa musician of the month muno muchinzi nenyaya yekuti ndasimudzira matiso muno kuenda ndakapasande meo ndasimudzira matiso muno vachiri kunoenda kuSouth kunokuti taitoya kutohaya tatenda bhazi mamwe akanaka aya taitoribhadhara ma30,000 rands kuti nditore vanhu nokudzosa navo saka ndaitouya ivo vese vava zvandaita kuti ndaiuya nemari tovapa madhipoziti avo ese nhikikiri vese vavasiyana contract kwandiri tovapa madhipoziti avo vachienda vozoniswa unopuwa balance yavo after the show saka zvinhu zvacho zvaizvo zvakarongeka hazvisasiya zvokuti munhu anomira kuti anzwe mari yapi aiwa zvaizongohaiwa kuti munhu akati aitaura mari yake anoda munhu anotaura mari yake anoda uyu Jambo chete ndiye akasiyana mumwe Jambo anga asiri palist yevanhu vaidiwa saka iye ndakazoya kwandiri zvika mukoma vedu weka
mungandisiyiwo panapa ndatambura izvo tofamba netsoka chiita sechidii ndikati saka uda kunditi saka please tipinzewo panhingikiri patrip iyoyi saka zvandakazoita zvokuti ndikati muna mapasipoti hatina izvozvi mapasipoti tiri kutofamba netsoka kuenda kunogadzirisa mapasipoti izvozvuko kuti tiwane mapasipoti edu ndakazomoti alright rega ndikupe mari yekuti mufambise kundamatsa pasipoti saka ndongokuisa but mamusipo ndokumuisa kwandakamuita ikoko ndichinosvika kundakatomudza akati hano ndakaona kuti handingamusii ndozati anofarirwa ndondakasvika chitaura saka vakambozozvigamuchira right. Rwendo rwacho rwanga rwakati omei. Right, mataura zvemaartists iwayo. Tingati pari nhasi tichitarisa mumhanzi yemuZimbabwe ndevapi vaimbi vamuri kuona sekunge ndo vari kugona kuita nemazvo? Aiwa, nezvokuna naAlec Macheso. Alec Macheso ane time yakati kuti achiita zviri kudiwa nevanhu. Chiripo njokuti music wako uri kugamuchirwere ndo chinhu chikuru. Nana Jaya Praiser nevamwe vese tiringonzwa venhikiri vari vemusic iriko mazuva ano yenhikiri zimudance kune vari kuitawo zvakanaka asi kune imwe unongonzwa kuti haisati yasvika chaipo panofanira kuti pasvike vamwe asi vari kuita chaizvo chaizvo vari kuzama chaizvo kuti music yedu irambe ichisimukira. Pana Alec Macheso hamunamboshanda mese? Takashanda tese kwete kakawandako takatiridza tese kunhikiri. Alec Macheso aitoya kwandiri. Alec Macheso aitomboda kuya kuzoti tichirekodha akati ndichauya kundizoisawo best round akati hapana chitaka handizo zvakazofamba sei hana kuzouya. Alec Macheso ndiye akatoya kwandiri achiti mukoma taurirai nomumwe wenyoka uyu kuti zveshuwa zvandiri kuitwawo izvi hazvisi right. Andibvisa izvo nchida anopuwa mari mudzimai anobuda paanotaura nene pawindo. Saka ndikati achataura anokuti aitorwadziwa kuti ko mavhirubvisirwo akaita kwazakare akamurwadza. Saka aitonusezvo chino mukatarisa pavhidhiyo yake anoti akainspaiwa neni pavhidhiyo yake akaburitsa live so ngataita iona kusouth uko akatotaura kuti deve rangu Jonah Moyo ndo vakatoita kuti ndidi akaita ndifarire zvokuda kuti ndipinde kuchira kuti ko munhu akainspaiwa nomunyuski wangu inini. Saka patakazoridza naye ndakangona kuti Alec Macheso anoridzika naye ari humble taura chokwadi. Takatanga kuti ashotese kunhikikiri uko kana anogamuchirana navamwe zvakanaka hapana chakaipa chandakaona pari. Saka ndikutoti munhu wavanhu. Sorry sekuri kukudzosai kumashure. Ndoda kunyatsonzwisa imimi ndada kuti ndingoti dzokei kune nhau yandakasvetuka last time. Ndada kuziva kuti imimi makazopinda mumhanzi zvaita sei, uyezve makakurira kupi, makazvarwa kupi, uyezve vamwe vanhu vaindibvunza zvakare kuti ko sei achinzi Jonah Moyo, Moyo hausi mutupu here, ani senemi yake ndiani? Ndozvimwe zvoda kunyanyonzwisa ya personal life yenyu. Okay. ini kutanga ndakaita magitari indakazvarirwa kwaRari. Ikoko nditorangarira kamboke kuti tiri kwedu kwaRari. Kambo ikakuti ndizokaita vanhu pavakanzwa kambo kuti deve rangu naShimoji vose vandakakura navo vakaramba kuti ndiye Jonah uya wataiziva ari muno muyo akati ari kuita kadzimbo idzodzi vairamba. Saka indakatozoita kambo kaya ndichinyorova mazita avaiziva vasikana vaiziva imomo kuti vaone kuti ndiye munhu wacho uyu ari kuita zvakakurira muno. Zvakaitika ndezvekutiko ini ndakazvarwa kwaRari kwacho ikoko 15 kilometers kubva muGweru nelowa Gweru road. Ipapo paive paPrazi. Rari ndo raive zita remurungu wacho ainzi McLean. But vanhu vakamupa zita kuti Rari nekuti aitaura shona mutema. Wanga chero aita akakudza chero nyambo chaidzo idzi unotoshamisika. Tsumo zvese aizvitaura. Saka ndo kwatakakurira isusu. Baba vedu vaive manager muPrazi imomo ndo vaivaka zvese madairies nedzimba dzacho dzese dziri mundo vakavaka. Saka ndokwatakakurira but inotanga kwandakazoita music ndozvokuti ko family yedu yese vazhinji vairidza magitari ainzi ma1 man band aya vese mazikoma angu vazhinji vairidza chero mukoma Aaron vairidza pen whistle ndakatanga kunchiridza futi pen whistle pakazoya mukoma achibva Gweru vamwe aishanda Gweru vasvika achindirova achiti ndezveurombe izvi. Saka ubva ipapo ndazofarira zvokuti ndiite zvemagitari but pane shamwari yangu yainzi John yakazouya manje momo
airidza bhanjo. Saka pairidza paya paya asikana aimuunganira achiridza bhanjo rake riyai. Ndobva ndangoti ndiri kusarira ndopa ndakazoti shamwari haungandidzidzisawo here bhanjo iroro. Zvikanzi ndokudzidzisa. Inyaya yekuti ko vasikana vandandaona vari kuunganira munhu ini singaunganirwi. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe. Ndina sekuru Jonah Moyo. Regai timbonwira mvura tichinzwa kambo aka. Amai vangu na baba vangu, imi manyai gani, mutambire mwana wenyu. Tiri kuendera mberi. Saka mati makazodzidziswa gitari riya. Ndadzidza gitari riya manje after 2 weeks ibhanjo rave 3 twine ndakanogadzira rangu recooking oil tin riya ayaya ndombva ndaisa twine idzodzo 3 ndombva ndatanga kudzidzira ndichiridza ndiri ndega zvandichitaidza zvaaita zvesve. Papera vhiki 2 ndandozvibata kutoita sekutoti ndini ndakamudzidzisa. Saka ndokutangawo zvakaita achizobva ipapo manje kumukwarati takaenda kukwekwe. Tasvika kukwekwe koko ndobva tasunga futi naJohn wacho ndiye akatotanga kuenda kukwekwe nokuti ndakamboenda kumusha ngabva musha ndikaenda kumhangura kwaridza mukoma wangu ainzi Joshua Hlomai airidza naThomas Mapfumo. Saka ndasvika ikoko ndakakumbira kuti ndida kumbokumbira vachiridza ndokumbira kuridzawo akandipa kuona ndikuru asima manje yakapenga yakaita sei dziya dzaibva south uko. Ndobva wazikwa ndirimboazvika zvari kuita zvandizvifarire nyaya yekuti uite magitari teste ngoperera magitari azviite. Tabva kwaRari. Tabva kwaRari takaenda kukwekwe. Taenda kukwekwe paya indakabva ndaenda kumusha John akanga akusenza kukwekwe kwaaichengeta mabhiza. Ini ndobva ndaenda kumusha. Ndobva musha ndobva ndaenda kumhangura wanambotaura wanamukoma Joshua. Vakasvika ndikakumbira kuridza ndikaridza paya vakati iwe zvekuti uridze magitari handizvifariri. Toda kuti udzokere kumusha ndozokutumira mari yekuti uenderere mberi nechikoro. Saka ndakazodzokera kumusha ndadzokera kumusha paya pa 2, 3, 4 months hakuna chingauya. Paka ndakazoti kuna mai aiwa mai bikai doro ndimbopindawo mutauni mundu unoti ngaite sei zvamukoma izvi zvaramba. Ndopa vakadi pakazobika doro racho harina kuita zvakanaka unobva tangowana $3. Saka vakati maitoita sei doro rekutengesa kuti muwane mari. Tuwane mari tendoniki. Saka vangokwanisa kutengesa nekuti harina kunyatsokuda harina kuita zvakanaka. Ekutoti vanhu vaiti kutengwa kwacho kwaitonetsa. Saka ndombva vati mwanangu zvandaona $3 zoti ndikati mazuva acho taikwira chi about 90 cents rekuenda kunikiri kuenda kukwekwe chibva kumusha. Ndikati $3 iyo yakatonaka ndipei. Saka ndopanda kutora $3 yacho ndibva ndaenda kutauni kwekwe ndobva ndanotsvaka John ndikamuwana. Saka ndiwa ndaigara naye ndiyakazondiudza zvikanzi pane next door apo panumber 4 Chicago Plaza parikudiwa munhu anoshanda mumba sezvo waimboshanda mumba iwewe. Ndipo ndakati okay regai ndinepo. Pandakaendapo mai ndikuona mukadzi wacho aripo ndikati ndikutsvaka basa. Svika here ndikati mumba. Svikanzi wakamboshanda kupi ndikati ndakamboshanda kukwekwe kumwe munomu nokunikikiri nokugweru. Svika unenikikiri reference ndikati ndina reference ini. Svika manje nemunhu wangu andipromisa ari kuuya mangwana. Saka handingakutori asi ndawana une reference. Saka ndakuenda paya ndopakandishedza achiti kwaidzoka imbodzoka muno ndomadzoka napinda meme nezidishi ranga rakazara mbacho kudai dzakanga dzawachiwa andiwaisenzesa mushini. Saka aina manje mwa problem. Svika unga aine rembacha dzakati handipe kufasa unga anga ndapedza ndakati ndozotaendora basa redu. Ndomva aina ndapedza paya ndomva fara svika mangwana uzotanga basa. Ndokutanga wandakaita basa ipapo panikikiri fogu ndakashanda 1 month ndobva ndatambira. Ndikatenga uparamasitofu yangu ndikatenga machira ndikatenga poto nechichi zvese so munhu anga achangosvika mutauni. Tadaro the next month yacho shamwari yangu ndomva yauya ainzi svika ndoda kuti mudi utiende unonikira munhu uridza torai magitari aitiende kune vanoridza uko toda unokumbira kwainzi kwamavheni kwainonimwe bhawa raiveko ikoko kwairidza bhendi yairidza ikoko ndobva tasvika ikoko. Ndomva tanopinda pane zvimashedzi zviya zvemazvezvenikikiri zvaitwa zveuswa zviri muyati yebhawa. Saka ndobva tasvika tikagara ipapapo. Vaya pavakaenda kubreak vairidza paya ndobva takatanga kuridza isusu. Tichiridza kudaro
ndopakazara vanhu vakaungana zvoungana zvaunza kuti zvatiri kuita zvasiyana nezvokuridza uko. Ndomba vanoshedza manje muridzi webhendi riya zvikanzi uyaunza zviri kuita vana varuku vanogona kuridza. Ndopakasvika paya pasvika uyai kuno ndomba vanotiisa panaenda kuti paya magetsi aya patanga kuridza. Webhesi ndomba uya achipindirawo mari wemadrums ndomba uya paya haisi mari yatakaita musi yeukandirwa nevanhu. Ndakatobva tatonota musi wacho iyoyo nemari dzataitapira zvacho kwati yanga yatowandisa aitove goridhe. Ndobva ndakazonzi nomuridzi weniki wozouya uchipuraidzana nevamwe uchinyengirika kuti tonotoita sei. Saka musi wandakauya mande yacho ndakumbira kubasa kuti ndipane vanhu kwandamboenda chida unoita mari yesales acho ndokuwana paya vaipuraiza kambo kanonzi apiri anabwera kainetsa mazuva acho aya. Hanzi munokaziva here apiri anabwera ana mwari rako. Saka maenda ini chaindinesa kuti kana una mwana wacharidza lead ari kutadza kati mezvaitosha kuti ari kutadza chii manje ipapapa svikaina iungairidze rikati handipei kungondipa kudai so kuti asina mbenda yoiridza nguva shoma ndaana kutoiridza zvikanzi saka iwe wotouya panotanga kuridza navamwe. Saka ndakubuda ndakuenda pano pandazoteera nomwe wamadrums zvikanzi iwe mukomana uya atari chakusitira vanhu vanokubaya pano kwakuda mutorera basa rake vachiri ari welid uyoyo sezvataitiri vana vadiki kudaro. Saka ndakamba ndatya kurohwa neana chaiko handazobvera ndazodzokerako futi ndakamba ndatya kudzokera ndokuramba ishanda paya. Shamwari yangu yarwadziwa futi svika hande kumbizo kune kunonzi kugara nchaya biyawo kune rimwe bhendi roidzako kuti asvikako futi ikoko lucky enough yataita but wana kune munhu ainzi Sora aimboridza namukoma wangu inini achiridza bhesi kudhara ndichiri kuchikoro. Saka ndiye akandiziva zvikanzi munenge waJoshua uyu kwaJoshua akanodzana nangikiri kune OK Success maswacha OK Success zvikanzi ndiye ika zvikanzi zvikaina galancha ndiye ibhendi leader zvika hazotiridziri zvinhu zvisina nebasa here zvika mukoma wake anoridza zvokuti but iye anga ari kuchikoro handizivi. Ndopa vakandipa gitari yariya manje indasingazivi makizi ndairidza pana iye apa ndairikaridza yachitima nditakure yemagreen arrows ndikaridza na rusano nasoda dzese dziya dzaive nembiri mazvacho yaya ndichirova lead yachise lead. Saka vanhu vakatoshamisika kuti ndiani ari kuridza makazara nesaundi yanga yachinja papa doro vanhu vanovhara bharana hapasi 10 9 o'clock doro ranga rapera mbawa nokuwanda kwavanhu ndomva maneja akumbira kune rimwe bhawa akatumira mota yake kuti vanopuwa rimwe doro ndomva vanapuwa rikauya richingotengeswa pa ndopakanzonishedza akanipa $20 mozi wa $20 mazuva acho yanga iri mari yakawandisa manapuwa $20 zvakanezvawaita izvi kana ukaridza panapa chete zvinoita zvakanaka. Ndopakafonera muridzi webhendi racho zvikanzi komana aridza panapa akangoridza panapa chete tokwedzerai mari chi yenyamuri kuwana ipapa zvikaitora adresi yake ndopakazotora adresi for Chicago plot. Ndakazoona the following day asvika kubasa kwangu achitanga achindiona akatanga ndipo futi $20 zvikanzi ndotenda nezvawakaita this and that. Saka ndikuda kuti iwe uite band leader utsvaka vaunoda kuridza navo iwewe. Okay, just like that. Ndikati manje kumbasa swangu zvikanzi imba ndokupa kumbizo kuti imba section 413 section 6 ndeyako unogara una chaunobhadhara ngwangogara chete. Ndikati alright. Ndikati manje ndoita sei kuno kubasa zvikanzi kubasa ndichaya manendo undipa zvinhu zvako ndoenda nazvo. Akazoya manhero akatora zvinhu akaenda nazvo. Mangwana kuseni handa kupinda mubasa svika zvaita sei ndaisida kuisira misodzi yekunyepera panapo kuna munhu svika ucheme ndikati banguru wangu ashaya kunigikiri uko. Saka ndabvunzi nditouya izvozvi svika no problem ende hako svika ndoda mari svika ndakakutambirisa mai manje ndakatenga kasvinhu zvandanga ndisina ndobva ndapuwa imwe $10 papo pandakazoenda ndokuenda kwandakaita pandakazoenda ndokutanga ukatanga kuti unozotanga kuridza manje kwainzi kugaraji yabeho ndairidza ende vanhu vangu kwakuzara visingatomboiti. Uyu musopero akazvinzwa musopero hotel ari ukwekoko ndomva auya mumusichiridzapo zvikanzi mufana akauya nezimazimota zimamachi4 kudhara mozaya mazimota akakura uchipinda munhunyura kudaiwo ndomva tikaipinda mumota mutoda kuti unoona zvinhu zvangu kuhotela kwangu tapinda mema tasvika kuhotela kuyakuya ndakuratidza wani instrument manje irimo yacho manje yakazara zvasiyana nezvedu zvokutsanzira zvatiri kuita kwizvo ndoba ndozvakazonzi kwai ndikuda kuti mupote muchiridza panapa handiti kumuridza Friday Saturday Sunday ndikati svika kunoda kuponda muridze Monday Tuesday Wednesday Thursday kana kuti mutanga Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday mozoenda kwenyu kuti kata zvakanaka
saka taridza Tuesday yacho, Wednesday yacho, Thursday yacho, Friday maapa akuzara kudayo. Friday yacho manje nokuti kune Thomas ataridza neUlsfago yaridza manheru mazona Stefan taridza masikati. Saka Friday yacho yasvika nzi hakuna kwamuri kuenda. Motoridza vanhu vakamiri mazara munhu paine yadhi yakaita somaini macheso vanhu vazara muya ende pande kutaura takuenda kubasa kwedu svika yazviite itoridzai svika ntokuti mari yetokupai double yamanjwa ikoko mechasanguziva njokuti ukotaridza 3 days double yacho zvangofanira kuti kunoti handitoita kuridza 6 days which means zve zvangofanana nokuti apa basa racho ringe rawanda hatauzvisa musoro izvo tangoti ndokuno kwakanaka kuno takazoona manje dzakuenda ma6 ukambasha auya yaive muridzi wavangane audzwa kuti kuno kubhenda harina kuuya hamundu akamutipa ndiani riri kwamusopero moza pani paitika chinhu ngachitanozikamwa mwane vanhu ndopaakazouya pasvika mufana imboya pano Hitler anga akamira pamuridzi wemanager wehotera zvikanzi usadisturbe vanhu vari kuridza uita basa hapana vanhu vari kuburuka achiuya panapa iwe rambai muchiridza muitai basa renyu tozviona nemandezvi padaro manje yakapedzisira adzokera aya vamande yacho manje pakanzi kwaiti kudiwa polisi tasungwa takati sabasa svikana hapindai mota yangu yafana hapana chinoitika apa tapinda mota muya taenda kucentral police kiri kukwekwe svikanzi vanhu vamuda kuti vaiteiko panapa havana saini havana contract yavakasaina vanhu vangachingobatsira kungoridza saka anogovasungisuwa papi pacho ndopasi panyaya yacho payakazoraswa uchinzi hapana contract hapana zvatingaite ndokutanga tazoitawo kwamusopero kusvikira manje ndazoona advert yaiti kumashaa kuri kuda 4 band players ndopandakaaplya ndobva ndadi tazouya kumashava manje ndofunga ndopandandasira muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa zvavari kutaura imwe nhoroondo yakanga yati escape iyoyo apa tiri kufunga magare mune kambo kamakamboimba kanonzi ndafunga magare mungagona kukarova here kako izvozvi kangoti yeuchidza chete aka kanoda tese tiripo nokuti ko zvatakakaita nokuti takatora nziyo dzese tikadzibatanidza pamwe chete ukachienda kachichinja pane pamwe panofanira kuti umire mwachichinja zvizoita vakomana ndafunga makare chinoitika ndikuti ko ndiri ndega akabudi zvakanaka kanotozosara zvimwe zvisina kumira zvakanaka zvoda ndichidavirwa nao ndikati ini neshamwari dzangu tiri kwaharari chidi mwatichidavirana kudaiso kuti zvinyatsofunga kubuda zvakanaka. Right, mundofunga muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Iye zvinezvi tasvika pachikamu chiya chemafans eDrewmas Media, chemafans amukoma Jonah Moyo zvakare. Apo vanenge vachipindura mibvunzo yaisi kubva kuDrewmas Media iri kubva kumafans eDrewmas Media uyezve ari mafans amukoma Jonah Moyo. Kune vanga vasingazvizive kana muchida kujoina nhamba dzedu ndidzo dzamunoona pachivhitivhiti idzo. Zvamunongoita chete munosenda message yakanzi join JOIN. Mobva maisa mufananidzo screenshot inoratidza kuti makasubscribe kuDrewmas Media, then achatambira message iyoyo anobva angoita kuti mujoiniswe mugroup rakanzi Drewmas Media Original. Right, mubvunzo wandinawo mukoma Jonah Moyo, even Junior Ruzvidzo ari kuSouth Africa. Hanzi ini ndinongoti nhai mukoma Jonah Moyo, pavaimbi vari kuimba mazuva ano, anoimbawo zvamunoyemura ndiani wamunoremekedza kuti uyu akarongeka? Ndikuti Alec Macheso kwandirangu kuni ndakashanda naye ndikuona kuti ko munhu akarongeka zveshuwa. Funga mazvinzwa mukoma Ruzvidzo uyu anonzo brigado ari kuSouth Africa zvakare. Hanzizvo mubvunzo wangu
pane madzimai maviri avaifamba navo, mumwe mutete aipeta tsoka nejaivhi vapenyu here? Kwete, havesi vakashaya. Mwainzi Susan, mwainzi Winnie. Chii chakaitika kwavari? Kurwa, vakarwara vese. Ndova ndakati chitanga kubva kundova vokutanga vandakatora nokuti bhendi redu kare ranga risina vasikanaka. Saka patakazobva paya patapita kuenda nana UK nachi taida kuti tisu vasikana zvinonyatsoita zvakanaka. Saka ndova ndatora Susan naWinnie. Wandakatanga kutora ndiSusan. Susan aimboyi kwaSafari Madzikatire. Ndaimufarira voice rake rekuti aimba dzichichewa dzinokuti isi kuchewa kwacho tainyagara takaita pano neapo tichidziitawo. Saka ndaida kuti azopota achitidavirira nekuti sezvo aigona. Saka ndivo vaviri vacho. Susan akarwara Sterek. Chero Winnie wacho akarwara. Tozowana zvakare mibvunzo yacho iri kubva kuSouth Africa. Vanhu vari kuSouth Africa ndo vari kubvunza. Uyo anonzi Modius Dewa ari kuSouth Africa. Hanzi ko pamakamboenda kuSouth Africa kutoya ndou, hamuna kumboita kolabo naZozo here? Joseph Mbiza. Pane mashows kwete wo club yokuridza tese. Hapana mashows atakamboita naye akati kuti 2 or 3 or so. Kuno mufuta anonzi Chikomboza ariko iko futi atakaita naye collaborations. Ari ku South kwakari iko. Vanomuziva futi vaisa ari ku South. Uyu mubvunzo wabva kuna chairman ari muno muZimbabwe. Hanzi muchiri kushanda naManyowa here? Aiwa, Manyowa akutoshanda akari kukambani yandakanga ndiri yacho ndokuti akamusiya ari achishanda. Akangoshanda chibasa rakasiyana ikoko. But takamboshanda naye tiri kuSouth kakanguva karefu. Iye zvino aiwa hatinaye. Uyu mubvunzo wabva kuna Tan ari muno muZimbabwe zvakare. Hanzi muchinda mutema anga aine afro uya vachiri kuimba vese here? Ainzi ani zita rake? He was unique. Ainzi Johnson Machinya. Ndiye aveneka voice kechidzimai kaya kaitika pama-albums edu ese. Saka Johnson Machinya chiri tese nanhasi sezvo asi takatombosiyana hedu panguva yandaenda kuSouth Africa. But taimushedza achiuya pane mamwe mashows ataita. Nanhasi uneizvo zvealbum yandakapedza kuita izvo zvizvi ndakatoita naye. Nealbums yandakaita neGreat Zimbabwe futi ndakaita naye. Saka uchireva kuti kuva Machinya tiri tese zvachose. Sisonge. Umubvunzo uyu wabva pane mumwe mutsigiri mukuru weDrewmas Media ari kuNyanga. Hanzi pachine tarisiro here yeoriginal Devera Ngwena? Kavachiti original handizi twanda original ipi nokuti ko original yacho ndini ndagara ndiripo. Kavachitaura vanhu Machinya aripo original. Munhu asipo chete ezvo vamwe vaviri vakashaya ka. Saka havasisipo. Saka kuti vati original vanoda kuona 5 vese vakakwana. Hazvichagona kuitika. Zvingoitika zvokutoti ko varipo vacho ndo vanokona kushanda nawo. Saka Machinya aripo tiri kushanda tese. Saka handioni pane chakaipa. Ndofunga ndiyo mibvunzo yatanga tinayo kubva kumafans enyu uyezve kubva kumafans eDrewmas Media. Ameno tisati tavharisa chirongwa chedu, kana muine kambo kekupa mafans ese wayaya keungodedicate kwavari kamungade ungovarovera musati maenda sekuru? Andongorova ningini. Kanonzi Chiredzi. Oh, ndiChiredzi. Ndikada kufunga kuti ndikaya kanonzi Wapusa. Aiwa. Akada kufanana mani? Mase start yacho inofanana. Ndo Wapusa. Oh, okay. Chiredzi. Handiziti
yaidai somoizo here. Takutengera tumapanzi, kakutengera tumachipisi, vakadzo muno munonetsa, imi munonetsa. Ndovuka muri kuzviona muri eZimbabwe sekuru wangu ane nungu apa ndiye ndichida kuti ndinyatsotambirirwa mumhanzuro wekusvika kokugumisira. Zvine techida kuti tiridze. My problem ipo ndeyekutiko munhu woti music wedu uyu wenhikikiri unoda une mumwe ari kukubheka uri pasaidi. Dei vamachinya vangu vari panapa zvaita nyore nokuti ndechidai tichimba tese zvomba zvandiitira nyore. Mai kana uri wega kudai so ini ndotoda dhere so kuti mundidzise kukubheka mungangondibheka hapana chakabva ndikuti munodziziva kanziyo dzacho. Chandakatatsa chiko ini kuroora mukoma aisi mhosva yedu kushaya mbereko kamba apa kakanondibvungidza vamwe baba so andofunga vangu vane problem yacho takakaridza kumashava kumayomubhawa muya muya vakachema zvinhu zvisatsitsi pakakarira vakachema vanhu vese kupedzisira vavatarisa kudai kochii vachidzungudza vakabata musoro kudai ndikaona kuti kari paalbum iri paka pana verangona 2 inana ruvare moyo wangu vana Barbara. Muri eZimbabwe anga ari mafaro angu kunge tichitandara na sekuru Jonah Moyo. Ndofunga tadzidza zvakawanda kana paine zvatisina kukurukura zvamanga muchida kunzwa aiwa tine urombo ticharamba tichiedza nepese patinogona kuti tikupei zvinokufadzai, tikupei mashoko anokunakidzai nekuti basa redu seDrewmas Media kukugutsai kukutandadzai. Asi ndisati ndabva pano ndoda kuti ndikupei surprise guest. Nhasi handina kuya ndega kumasvingo. Tine surprise guest. Utini stand? Hayi mina ngiyaphila kakhulu ngikumbula nje nxa sihlangana lapha ngikwazi ingoma leyana eka babu Jonah Moyo baba matikani. Abavhoda utokuridzira imbokanzwa. Nai baba matikaniwe murume wangu ndokuda naye nezita romwana imi moramba. Aiwa sekuru misai yakupersonalizewa Kwanzi chizi akunongedzera ini nayo. Aiwa ngaigare. So wanzwa sei interview? Mina ngithabe kakhulu mule eZimbabwe. Ngithabe kakhulu ukuthi ngihlangane labantu abakhulu kakhulu endabeni zekuhlabela endabeni zemusic. Ngikholise kakhulu like ngendlela ukuthi ubaba uJonah Moyo ukuthi wakhula njani lokuthi ezebe efike lapha khona ukuthi wafika njani. Hayi phela kukho ukuthi uzufike endaweni lapha ekufanele sibe khona but okusala ukuthi ufanele siqine kakhulu olaba abayenza imusic ufanele beqine kakhulu uze phela one day sihlale labo sebengama legends through hard working. Iwewe don't worry, uchaita legend futhi. Through hard working. Muri eZimbabwe anga ari mafaro yedu kunge tichitandara tese. Nhasi unotiri mumasvingo tichiri muno mumasvingo. Regai timbotenderera nemasvingo titsvage takakuudzai kuti tinovabata panoita sei? Panoro bata moyo. Hatikusiyei ipapo kusvika mati eke. kana pane album yandakapaya ndakazoita dzimwe mbiri saka pane dzimwe 2 dzamusingazive imi. Okay. Ndekapi nekapi? Kamwe kanonzi Martin wa Sharon. Pane
murume atogara naye baka vachikwawana bhebhi rake vedu kwainguva yesanga akarasika achiita zvisiri izvo but akazowana wake chaiye saka andikumbira timuitire kambo kacho kamuitira kambo kacho kamwe hande kedu kedeve rangu ina isusu asi kakandingade kukanzwa Martin naSharon nekuti pane kambo kakaimbwa kanonzi solo ramutsai kakabva kaita hit saka ndiri kuona kanenge kane sensi ichi imwe chete muzotorera kuti opana Andrew okay hapana imwe hainetsi saka ako kambo kari kutaurwa nezvako tisu tinako sengwa dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tinokubatai panonaka. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,